Looking for the one that can make me smile. Haven't had time to chill for a while. Goodbyes and messages, shikari popo. Look what I need by my popo. Broadcasting to you live 24 hours a day. This is Zimbabwe's number one Zimnet Radio. Tune in for your favorite bits, tunes from Zimbabwe. Zimbabwe's number one internet radio station. Broadcasting to you live. It began in Africa. Zimbabwe, thank you so much, thank you so much. Indirero rimaitirwa zvakanaka namukoma remember my half. Chikwata orchestra mataga vanandiri kukurukura navo vari pa Pretoria. Chikoma na chikwata mataga. Kumberengwa uku kuBelingwe, kwainzi Belingwe dai. Yakaoma yakaoma nyaya jaiwa tafamba navo munhu ari free akapombonoka. Amega ndichimbo akwenya kwenya kuside ndikati akoma nguva dzananda kakuti dzakwana dzapfuura akoma dzapfuura zvikadza mukoma mafaro mandipa nguva airtime inotobiwa yapera vagoma naimi kuri Zimbabwe zvakuitika panapa kune vane madiary vasingadi kumisa chirongwa chinechi Friday yega yega kubva pa midday UK time zvakuenderana nekuti kwamuri ikoko zvakamira sei next week ndinenge ndiri Warren Park. Warren Park ndichasangana na Tendai Chimombe, the eldest daughter wa the legendary mukoma Jimmy James Chimombe wairova ne Witch Band kana kuti OCB Ocean City Band. Wakoma naimi ndo vanenge varipo pachirongwa next Friday, saka don't go nowhere. Sondo racho rinoteera repaseri racho iri Mwari atendera zvese izvi is just because if Mwari vatendera. Ndinenge tiri pamufakose, mufakose ndiri kupinda ndiri kusangana na mukoma Onai Mukumbira vanova one of the masimba edenga crew band nderechizve yegospero kamadhara norova gospero aya masimba edenga ndiwa ndinenge ndinawo pa the week after yepasi yacho saka isa mudhari vakomana madhara emasimba edenga. Paseri pacho ndinenge ndiri Waterfalls. Waterfalls ndiri kusangana na Trimo Bande. He's a gospel artist. Anenge aripo zvakare pachirongwa huchi pasina nyuchi. The following week yacho paseri ndinenge ndine muchinda wekumabhosvo anoshanda kuhurumende, ku, you know, the police band. Anonzi Prince Us.
anonzi Usmani, Usmani badi kana akurova musamba anozviti Prince Us. Anorova traditional, anorova chimurenga music. Ndiwe pasira apa. Saka the next 4 weeks is him diary. So ndorega rega ndinenge ndichikubatisai kuti ndiani ari kuteera, ndiani ari kuteera. Saka the next 4 weeks we are sorted. Appointments akatoitwa and tinenge tichiri top up. Airtime, ameno network ikadzi ku Zimbabwe dzikazoti vhiringidza vhiringidza. Pretoria mainzwa yapinda zvakanaka. Haina kana kutomboita hurukuro kana kuita problem kana kana. Saka zvakuitika panapa rega ndimbodedza DJ Sugar. Mambo kubatisa iza tiri kufamba nazvo. Pinda mudariro DJ Sugar, pinda mudariro. Zimbabwe, Zimbabwe. DJ Sugar in the house. Kutibata zvakanaka matima na yese nyika uko Bechi na fupiriji Paiti piriji Apa bechi na fuzirise ingosha Kwa mutoko uyo kunyuri ya pene Kunoida mabaza haka nyuri ya kwa mimba haka doka mkati Wakari la nanja Maiti yeko watano Witi yeko kunyangala kuno Kuma kuno uyo